Ladies and gentlemen, back to back. This is Commercial Podcast. You already know Muri Zimbabwe. Tadzoka musi wa 21 August na Libo. Chibaba ichi chirupisa. Zvakazi wangu. Wagwan. Bola tuzvidura sei. Ndazemba. Zvisibo. Zvisibo. Mkoma Charles. Elder Charles, Boss Charles. Zvamira seko. Awapo. Bola tu. Boyenyu ine energy rekadare. Ready ayo triple zvanasi ayo triple nasi atinotsiba navanhu vane dzungu at least one tick ramba wadaro ramba wadaro iwona manager wako vanhu vese vakamboya vara ambonese to the fullest and aiwapo chirungu nditi saka muri yeZimbabwe tichiri papo back to back as we said. Nasi tina Libo musi wa 21 August tichange tichitaura about his music career, how did he start up until paari muzuva ranhasi. Saka Libo urikuzgona sei music industry wangu? Music industry ndara mabhutsu but still tungotry kuvhika hatungozangopedzana nawo but still zvopera zvanaka zvopera mushe. Alright, Bola, saka tichiri papo Libo chimodudza ndiani anonzi Libo, akazvarwa kupi, zita rekuzvarwa unonzi ani and how? mubvunzo wanakisa vanhu wabva wagara waziya Ryu Libo. inini ndara ndiri ndonzi Tawandakarera, Tawanda Libert Karera, ndopakabva zita kuti Libo. From Libert. Okay. Saka wakazvarwa kupi newakakurira kupi? Ni manje ndakazvarwa Chitungwiza paelo pabetichibweze paelo ndakazvarwa Chitungwiza vadavha ndakura Chitungwiza tongoti zve5 years. From 5 years ndangodzidza Chitungwiza tongoti grade 1 grade 2 vadavha tatochinja geto tachinja geto tabaya paHopli. Tabaya paHopli tabva tiri paHopli papo vanavha ndatanga kuti ndaidzidza kuGlenora. Glenora B paruvhine kuprimary. Primary yangu ndadzidza kuGlenora ndibva paHopla. Primary yese ndadzidza paGlenora but taigara paHopli panonzi pazone 5. Saka ndokwanitongori nanhasi. Okay, that's very very good news Libo. Manzwa kuti mukomana akakurira kupi uye zvakafamba sei kuti asvike panga ari nhasi kozati ndoko achiri kugara nanhasi? Ndiriko. Uriko full time. Wasaka chimutudza ko iyo music career iyi yakambotanga sei? How did it start? Music career mdara ngangoti career yangu matangira yakaita ini mdara tongoti zvakatongozvarwa zvitongori matiri baiza zvinhu zvekuti ndatongozvarwa ndinazvo kuti zvakatongotanga kubva kudhara. Uri mufana mufana ichita sei ndatongoita zvinhu zvezera rangu but ndichita zvemusic because ndaimba masong evamwe ndanema masong aJP masong aipiso panguva iyoyo. Ndatongoimba mudhara ndichitoimba saka blazana neblazangu Facebook nemudhari mangu yaitongoita zvekuimba. Saka ndo mafia racho raipisa madhezi vayo vachiita zvavaita saka inini manje vakatozongondoona kumfana arutoita zvarutoitawo muziva kuti nongochingонzi mufana waartistika nochitongoonekwa chiita zvonongotoita vanhu totanga toti hane mufana wake futi anoimbawo. Saka blazi manje vanga kunakirwa neatrango manje nafura ravo ndobvabva wasimudzira mufana ndainyorerwa tumasongu twangu zvekuti ndaiti ndikauya kudhanzi mudhara ndaimba zvinhu zviri zvezera rangu zvokuti vanhu vaisara vaparara ipapo kozi plus ndine confidence ndofunga ndokuzvarwawo nechipo chachona ndane confidence handiri mufana ndine 10-12 years ndatomira pamberi pavanhu 15,000 uchitobosa chinhu. Okay, saka tiri papo mukoma hamuna mubvunzo here? Ndari kunzi Blazi ndiani ndo first born emudeni mangu ndeni wedu 3 boys. Aiimba but inini manjeka ndakazo neage yangu yanga ndinayo age yanga ndiri handika nezvandaita panguva iyo ndo zvakaita kuti mukoma wangu inini first born yangu anodza Blazi vakanakirwa neatrangu kufura ravo bvabva vatoti ndinanda vanga vakuwanzira zvinhu kwandiri mumastudio ndinanda kuenda several times
iwo kuzodzamura wasiya izvo vachaimba inini ndinda kutongoimba. Okay, wanga vangosira iwe. Okay, saka mukoma wako vanonza nezita rawo rekuzvarwa ende vakakurirawo kupi, can you maybe explain in brief kuti mukoma wa mukoma wangu anonzi Elisha. Elisha tungori 3 boys. Okay, mungori 3 boys muri. Tungori 3 tina Elisha Ukazi na Tawanda. Saka inini manje last saka daikoma ndo vakatongo inspire ndo vaitongomudzidzisa mangoma vachinyorera masong ndo vakatonipa futi zita kuti Libo but zita kuti Libo zita ranongori zita pa10. Okay. Saka this is a very very strong bond between you and your brother yako. Kana uchitaura kuti akasvika pakutoti angakuwanzira studio channel. Izvo zvachatomboimba vakatoziya. Achatomboroi machuni zvacho. Havakasiya. So in other way vakangokuvhurira nzira vakangokusira kuti mukomana this is the way. Famba baba. Plus ndakabva ndagonobatawo mupendero wachona izvezvi anoona kuti ndakutobatikira muraundi ndatomunhu womuhombewo vakutoshamsika nazvo. Waukwanisa kusvika kunana kumusha podcast uchitaura nyaya havakanyanya unopisa because zviri kuteerera ende zviri kuitika. So ladies and gentlemen, tichiri papo, not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoita kuti podcast ingechenderera mberi varipo veCharleston Prince panumber 1 Votreka in Kempton Park iriko zvakare kuZimbabwe opposite Herald. Kune vaya vanoda kuita anything related to printing, please let's go and support the Charleston Prince. As I said, muri yeZimbabwe kune vaya vari kuZimbabwe, just go opposite Herald muHarare munoiona Charleston Prince. Saka tichiri papo Libo chimbotudza which are the tracks akaita kuti iwe unge uri pamap, like through music yako nongotera unozati achisong chichipinza. Inini ndara manje panyaya iyo nemasong akawanda. Masong akawanda ende masong angu akawanda tinangoti isari pamoderate why zvamaimanje mafanzi angu nini pamwe song yandogona kutoti song ndoyohombeka mumwe atode iyoyoro atoiziye anoona anenge atorione yake anenge akatonzwawo anenge atoti imahwani yakutoti ini ndogona kutoti ihiti anoona mudara kana kuti imi maroni kutoti aiwa iri ndorihitika vamwe vanenge vasingatori feeling kana vasingatoriziye vanototaura kuti aiwa iyi ndohiti. Saka ini mudara zvamaimanjeka ndofunga panchazoita 1 charira wodi yese kana kuti Africa yese ndopa muchazonyatsoziya kuti aiwa Libo ma 1 but zvamaimanje mbosanoterera ese because pongo ichore papo because ese ari kufamba because pongo ichore papo inini ndiri umwe wevanhu vanotokuteerera besides kutanzi today I'm here with you. I'm one of those people vanotokuteerera. I think you also know kuti ndokuteerera. I can say Juju Mama nenyaya dzerudo, it's one of those big tracks especially kwandiri. Like ndakateerera masongs ako, yes, I recognize those two songs as Juju Mama. Juju Mama I big song. But in I think Libo pakatanga unazozikanwa chaipo pane pasa yakaita umbare. Okay. Ini ndo vandakatanga kumuziva. Okay, ndipo vakatanga kumuziva. Pane pasa yakaita umbare. Kwena Fanta na Levels na ameko naombeona. Yanga rebuild because muona Libo is one of the follow most. That pasa I believe it is one of the shows yakato Libo asikano. Papa mudara ndakazikanwa kapa ndatsanda nemasong. Aiwa, atingotoda kundozita kuti munhu anonzi Libo. Aiwa. Because show yo angari mawa. Paipisa plus vangati pasa. Abata basa. Fana nanga katomusimudza. Ndiana kasimudza Levels here. Achano papa na Levels vanisimudza. Papa na Levels. Madeza wanga ne rasta. Na uyu anzani okwa kila na Cables. I still remember. So yo I think yo mfano ndogara nayo. So because you were still young, how old were you? Pepe nani 12, 13. Angachirumudikisa. Because show and before lockdown 2019. Aiwa zvite
Haisa 2019. Think around 2016. Mzada. Kwanga kudhara kuzi nachitori Zimbabwe that was 2018. Rani 6 years. Video la mtaura. 2018. Maybe 2018, yeah, 2018. But chanduza nacho tongo chiri mudiki. Plus icho chitombozira oma fans kuti vakuzono check out that video kwanza birthday levels. Video racho nzaranzi Another King was born last night. I'm one video roro. Download and upload video roro. Saka chimbodzwa tichiri papo iye anonzi Libozva manje zvedhisi ane makore mangani? Makore. Asandasvika 20. Asandasvika 20. Hausi comfortable nokuvataura but asandasvika 20 but my underage. No, ndisizi underage. Saka tongoti 18-19 plus or minus ipapo takusiyirawo kumafans kuti vangozoona zvakambesa because chinoitika chokuti kana takatarisa art rako neage yako hazvienderani. It doesn't collaborate. Age neuyu hazvisi kutomboenderana because masongs ako is like meno zvitongoripo but like as you said kuti maybe pane maarts vaimbopuwa namukomane and then it gives us that picture to believe kuti yes mukoma vakabata basa rakawandisa because tikatarisa even content rako kana maimbiro ako your words are very deep zvokuti neage yako kana uchiti younger than 20 ne nezvaunonyora kwatiri kuenda kwakajeka. This is another king in the music industry. Guys, please watch this video mozotudza zvakare in the next days, in the next years kuti mukomana avapa because movement racho akasangoita zvemadrugs. Don't worry about my drugs. Don't worry. Akasangoita manager mulungu mukangoita strict nenyaya dzemadrugs chete mukomana anoenda mberi but madrugs akapinda musystem zvadhakwa. Titone situation yekutoti munhu anotoya pana papodcast handi utonoti munhu state yaarika akasitika munhu zvokutoona kuti kutotaura kwacho kutomuremera totoza munhu kuti wangu hatikwanisi kuita podcast tozoya tiite reschedule ona. So those guys vanotanga kutaura kuti you know what mudara ndikazokudzai nyaya dzangu like ndingangoita soba ndotounotanga kutochema kwanisi kushanda. Saka inini believe kuti music industry and inoda munhu ari soba and munhu anorizina. Ukaenda pastage unokwanisa kuona kuti vanhu vangu vari kudei zvinhu zvekufamba sei uyo song iyi ndoramba nchiimba here ndoimirira pandari ndopinza imwe ikenda sense bcause unoona kuramba pane mamwe kuti munhu anoramba chiimba song vanhu vati kwatita siku and maimba song izvo zvikapera but inini I believe kuti pandatokuona like no uchiri mugwara achatarasika hedu but plus atodi kurasika ufanira kutorasika saka chizoyo kuna nhoningi mimi yachizotionesaonesawo because I don't want to lie to you. Ndine team rakawanda randetodzwa kuti wangu kuona kuti izvo zvisizvo andi but munhu anotanga kukuudza kuti ndikasatodaro ndikuona kuti kuchemere pana kubata but nozongosiya just because ana manager wake kubata sanokutarisa kuti manager wake ndiangadai ari in position yekuti yekumanager munhu but sometimes manager pakawanda pacho pandakaona mamanager anoverpower neartist and anengaitoudzirwa zvokuita naartist so which means manager yega hapana chaanokwanisa kuudzira kuti ichiusaite get the sense. So iwe kana una manager wako and please mupe that mukano kuti akuudze libo zvatisoita and libo zvawapfeka hasirizvo uyu munhu haasiri oda kutamba naye isong haisiriyo and ukamupa that ningiri because iye ari kuona ari kure and iwo ndori kuita chinhu
Saka but most of my artists atinosangana nawo ndeyekutoti manager anenge angotera osaka kutoti musi unotaitonzi manje mukomana wacho hatozvifa ndikatimuzoti anobvuma here. But you are the manager. You are the one who is supposed to be making you are the final decision maker. Yes. But of which you unotanga unovhunza umwe munhu while is you in position of management, then pana management then ngongoridzisa kuti manager. Anyways, we can continue. Okay, saka tisiri papo libo chimunudza ever since iwe watanga kutrenda watanga kurira zvokuti right now and you are based in Zimbabwe but right now you are in South Africa and you have been here in South Africa for a long time. Tanga chimbotaura I think tava almost a month tichitaura pa WhatsApp and other stuff. Watova a long period in South Africa. How are you managing it with my parents ako, how are they taking it kuti now you are an artist uri kubikwa kunoku? How is it going? How are they taking it? And you are the last. My vanhu kuti tongona iri occupation yangu ende ndinoona kuti ndindoiga ndoita zvinhu zviri different nevamwe. Okay. Anomaona. Zvinhu zvandikuita zvasati zvamboitwa mufamily zvokuti zvinhu zvekuti vari kutozviona ndichitozviita ndiri ndega ine ndirikugona kumaintaina zvinhu zvangu. Ndiri munhu wekuti handisi munhu wekuti ndorasisa maparents angu kana kuti mamwe mafamily brothers angu nemasisters. Ndi munhu anokuita zvinhu zviri perfect ndichiteererawo plus dzemunhu welast born hauzorambe uchiita nharo plus munhu wese anenge achingoti mwana anofanira kuteerera. Chokwadi mwana anofanira kutoteerera kwete mwana anofanira kutoteerera. Mwana anofanira kuteerera ndochokwadi plus ndokutoende kumberi. I think that's the best kuti ukateerera vabereki vako. Cause ndona kakawanda kacho munhu akaita kunge akuzikanwa kutereki anotaka kuti mubereki wake akamuudza kuti chakadai ari kunowanza kuti hai mina ndite life yangu ndakubva padeni ipapo kana mama kutigana nemaparents ako ndakuda so you get the sense. And then once wangobuda mudhati kwarara vabereki vako zvinhu zvinonoenda the other way around and then you at the end of the day vaisa vanokutera anokukusiya watodzokera kumba kwechi kwemaparents ako. That's true. Saka tichiri papo kuteni kuna mhunzi namudhara kana kuna family yakamira sei? Kuteni kuna mhunzi namudhara haasefi. Okay. Handambonzwa pati yamudhara kwezi ndinowo ndiri mudhara. Chitombonzwa mudhara anozvigamuchira sei is the last born and yange rishure yake here kuti kungochita manamba kana kuti zvakamira sei? Because unoona umwe munhu anokwanisa kuita mwana wake angakwanisa kuti ndati mwana wangu aite engineer akadadadi patozokuona uchibosa machuno utoteererwa zvezvitenda. Pataishingirira mudhara pa like kuti izvezvi munhu kuti handida kuziva kuti vanhu vako vanhu padhini vako ndi paground kuti inini semunhu akuita zvinhu zvangu handika but inini madays andaitonziwo mwana arifanira kuita zvinhu zvake maitiro akadaika zvinhu zvekuti ndaitosapotwawo anomaona ndaitosapotwawo saka izvezvi mudhara vanhu vanonga vatonditemba kuti aiseya mwana aite zvaro kuti ofisha handisita zvinhu zvematakana kana mahumbwe kana kuti vanhu ringonakidzwa hangu dai kurunza kuti nezvemafanisi kana kuchika dai zvezvi mudhara ndakatonza mukomana ngaende kana ngumai kunoita kosi yechakati kana ngaende kumaganas kana kumapurisa kana chii and stuff but vanhu kutoona kuti amano isu chasingafanira kuzongoita kusapota munhu achiita zvinhu achirasika kana kuti achiita zvinhu zvisina future mukati. Kozi nini mudhara munhu ese andoziva kuti hapana munhu pangangobude from nowhere kubva kana kuZimbabwe kuenda kune imwe nyika from nowhere kupenga unochipenga ngobuda unochitopenga but izvezvi vanhu kutonga toziva kuti no mukomana enda basi mukomana akuita zvinhu zvake zvaari kuita ende vada kutozotarisira kutozoonawo kumberi kuti wagwana. Ndosaka chigara chiita mainterview kuti vanhu vagare vachiona zvinhu zvichifamba stage by stage. Okay. Saka chimotodzawo pafamily support chiri pafamily vataura moms namudhara how do they support you? Just a motivation. Unosasa mubereki so there's a lot of things vanokwanisa kuita semunhu mukurarama but you know there's a very very big blessing whereby mubereki akakusapoti chinhu chinonge uchita mwana wangu basa rauta rakanaka indononge support hombe inobva kuvabereki ndeyekutongopowa authority kuti uite zvinhu. Okay. Support big support hombe kutongodzi mwana wangu uita zvinhu zvakuda kuita pasina unzanzi vari kuzozvidhipisa kuti dai asina kudai pamwe dai akadai havasi kuita zvinhu zvekutonga vari kuzviramwa unoti varamwira zvinhu but vanhu vari kutotarisira kuti dai zvaenda mberi at least ukwanise kuita. Saka big support anokwanisa kuwana haungati kuna moms ndipei mari yekuenda kustudio no
azvibudi. Changati kuti mwana wangu wakuenda kustudio koko ugadzirewo hit, usaimbe zvinhu zvina basa. Kuzi vanenge vatozviteererawo songa. Kuzi vatoimba ndi vanenge vatozviteererawo. Kuzi havangazonzwa kunzi mwana uyu ndiye akazoimba zvinhu zvakadhakwa zvakadai. Sachimodudzo so patino mamwe masongs ekutoti vabereki vanotongoteererawo vari vega besides ungori papadeni zvinokwanisa kuti wana Mudhara akatongogarara pateni achimudodza kana juju mama kana something. It's an example. Inini ati yangu wakainzwisisa. Okay. Koze kubva kudhara. Zvafanana kuti ndara papandudza kuti ndandirika diki diki. Ndaimba zvinhu zvakasiyana zera ninika. Zvokutika vaitozvinzwisa kuti ayo mwana akusi kuti anzi ari ndo zvinhu zvaari kutoita kana kuti chii but vaiti art. Andika art but izvezvi manje Mudhara ina ndisi artist type artist kuti noimba zvinhu zvisina basa. Kanoti chi. Each and every album Mudhara ndobuditsa. Munhu zvanotofana kunge vachiziva each and every lyric flow zvese papo na Mudhara wacho. Achitokudza kuti mwana wangu apa padiwa dai apa. Kozi vachazosangana nazvo. Vachazosangana nazvo. Hapana patinotarisa kuti ivo vanzwe zvinhu zviri bhedhi. Unotanga unongedzerwa kunzi mwana wenyu. Zvozoita sei kumberi. But as an artist, there's that one song inenge iri controversial. You want to say because there's this those one. Those zvana ndikati iyoga. Even kubva pandakabva kudhara. Papo ndaigona kutoimbiswa kanonzi izvo nanga ndakapata mbanje ndine boys zangu tichidai havana zvavaisa zvitora personal but right papa unokwanisa kutozvibvisa kuti ndogona kutoimba kuti nini ndakarwa ndikuteni kwechikomba chemufesi wangu kuita zveart kuita zveart plus Mudhara kumusic industry unowana nemaways akasiyana siyana. Anowana Mudhara saka izvo zvinhu zvekuti vanofanira kutozvinzwisisa but isusu tikuti isusu kana zvaitika like zvamukutaura kuti tinogona kuita chimwe chinhu chiri controversial pamwe pacho unogona kunge wapiwa pressure kana kuti watoona kuti ndo zvanofanira kunge ndichiita kuti ndikwanise kunge ndichipfuura stage hapana zvaunokwanisa kunge uchiita ende ivo ka zvinhu zvakawanda ndo zvanofanira kunge zvinhu zvakawanda zvakanaka ndo zvanofanira kunge vachirumbidza kuti hanzi type artist rekuti vanonziwo apa mwana wenyu akaimbawo zvine musoro apa. Unofanira kuimba Mudhara artist anofanira kuimba zvinhu zvekuti even nyange ukanzi wewe pane kwawanzanzi waimba kana zvinhu zvekusapota kana zvinhu zvisikwa vanhu vanofanira kuramba Mudhara kana kuti vamwe vanhu vanototi hatiteerere izvozvo hazvisi kuita hatikwanisi kuzviteerera munhu edu tomuziya afanana nekumaraini kugeto support yekugeto Mudhara yakapenga geto rinosupport kunoona mashows like mapasa geto rangu ndoda ngosimbisa kozi vanhu vekutika Mudhara vanondiita mumwe munhu pane rimwe level rekuti even imimika muchionawo soka munogona kutoona kunge muna Widi Mudhara but muna Libo anomaona Mudhara saka geto rine chimwe chipawa charinopa artist kamka motivation kankake plus nini Mudhara ndiri munhu kuti ndiri artist kuti handii ndakabva kudhara kwakauya usichimurana Blazi vamwe indaingovako bva kudhara ikoko ndaitongovako saka izvezvi manje munozoti maartist vanosangana nezvakawanda vamwe vanoita madrugs vamwe vanozoita give up vamwe vanodai but ini ndiri munhu wekuti ndakaimba kubva ndichiri mudiki kusvika ndakura vanhu vangu vachingondiona so izvezvi ndo vanhu vekuti makore andashanda ndinavo ndine support yekumaraini vanhu ndinyatsona kuti munhu amombo last year zvazvakatosiyana this month zvazvakatosiyana last month zvazvakatosiyana saka support yavo vanhu vekuti havasi kusapota dhongire ari bizarre rinobhaisa ende vari vanhu vakutemba kuti ndo zvimwe zvatoda kungoti vamwe vanhu vaite vamwe mafanziwo kana vamwe vanhu vanosaiza varifanira kuita kabelief katrust nekutemba munhu chaiwa mira timbodai kozi ini Mudhara hainani hazvi kuti adzi ndozvifonera pakeria yangu kana kuti kanochi but ini ndiri munhu wekuti ndotembeka imimi matontemba mungataira mufana akauya pana panopedza hakuziito zatu tinopedza tichitokufollowa tichionawo pano kuchiposta saka mimi mutoona hobha muchatozoudzawo vamwe vachada kundibhiliva muchatobhilivhisa imimi ende votozoona shuwa kuti anobhilivhika mukomana ichokwadi anotobhiliva kozi hatisati taunganidza musoro dai so tatingatiite chinhu chakadai tiita chinhu chakadhakwa tichida kutoita chinhu chinoenda kumberi
Saka ladies and gentlemen, tichiri papo, not forgetting zvakare vana Saura vedanota kuti podcast ingechiendera mberi varupeve Audio City panumber 25 N Street in Kempton Park. Hanzi zvakare takavhura studio in the same building ipapo kune vaya vanoda kurekodha music yavo, vanoda kurekodha anything, vanoita mabusiness endorsement, mashows endorsement. Please just go there ku Audio City, munogara nawo pasi mukwanise kubatsirwa. So anything chine chekuita nemaradio, sound system yemotikari, please let's go and support them pa number 25 N Street in Kempton Park. Saka tichiri papo libo tine mamwe videos atamboona shortly, I think it's about 3 weeks 4 weeks ago. Mnana kona ngale mchimbo clash mchimbo didi. So tifamba sei baba arenga tori resirious rikana kuti ndara pane machidamburwa munhu ne because netiona kuti pane machidamburwa munhu ende ukatofa wafa kune kana anozomboya kuti resurrect no one ndawana ikwa mteno ndi Pogba musangana Pogba pane mwe ya Pogba ndachindara hondo dzacho dzandorwa because ndakona na Pogba or something then I think ndo pakazotora Pogba mkombe, but I think Pogba na utra mkombe akatora because vakazobina mu final vari tuna Libo angari mu final, Libo azobina mu final and then I think Pogba ndakazotora mkombe. Pogba ndakatozotora trophy yanga iri cup clash Harare ko iye kuwina moto kwambida yanga yaimwe. That was national clash final. Alright. Vaita zvemaprovince vakaita muHarare, vakaita muMutare, vakaita kumarondera, vakaita kuchichichichichichichi ndobva kwazoitwa final yemota. Hombida ndo pakazotora mota. Tasangana nazvo. You also competed from the scratch show yezichenda kunge. Izvezvo uri kufutira. Ndiri kondara mangwana chacha nitokwira toenda kuzi ndakatomirirwa. Okay. Saka nyenza kana. Saka chimududza, how related are you now Ngwambi? Because ndikona Ngwambi ndiye ari ku like it's more like a presenter, as a president. Ndiye ari ku present and then like pama videos and other stuff ndiye ngari moderator and other stuff. How does it go now? How related are you? Ngwambi. Ngwambi. Type ya Ngwambi manje munhu ane love nema works. Okay. Munhu ane love nema works zvekuti shout out to one Ngwambi wherever you are. Ngwambi. Direct tikaita unonenge Ngwambi kana 5. Chete 5 vanonenge Ngwambi. Kana 3 vari munzvimbo dzakasiyana. Unoona kwezi Ngwambi zvese izvi ndingwambi zvese clashes and stuff ndingwambi. And he is a very good moderator because he's not controversial, he's always there to moderate. Tokonzeresa dzese mizhonga dzikuitwa idzi ndiye akatanga. Shout out to Ngwambi wherever you are baba, hanzi ndiwe nali hanzi na Godfather nyara izvi Godfather no adatoona ropa richiputika. Godfather ndiye anorwisa vanhu manje. Shout out to Godfather timu rangu chachaya plus no voice rangira rakati mkomana wakudikira nepapi apa chimboti pakazvaona zvivo 45 minutes timu rangu pakutotsuka. But I believe Pogba akadai ari peri paline apa. But papo ndonoseti pakune handitya guys, let me be honest ne. If you want to see this ne mokwanisa kuenda pa that video ra Libo na Pogba nditi munocheka comment yangu. Zvakaitika ndezvekuti vanenge akakufeva kakaitika. No, that was not a favor. Kana kuti muona pepe zvakaitika ndezvekuti chimudara. Muona pepe yanga iri time ya Pogba. But pakuzonuvhota paya kozi akabvunza kuti Libo vari kuti Pogba pepe zvakaitika yanga iri surprise. Yakati first time zvinhu zvakadaro ende vanhu mafans achona akavhota vakaitozvitora semafanisi vasingatozotatoisa ndozvandakaona ndozvakaitika inini mugara kutozosangana kwandikaita naPogba yanga yapera clash kudhara tichizviisa hedu kumangoma tisingazvitori. I believe I still have ndakakomenda on that very same post I think ndakatonyora paragraph yakatokura Pogba ndakazomona after ndakasangana naye auda kuenda kuningiri nonzo chi final. Okay. And
Muswe final Pogba ndifana kutina naye akatondara imimichi ande it's unfortunate ndomuzwa lesimwa kwechi kuno ande atoti ande kudingirire kukabashi but inini anazozvifila ndikati final Mbida na namuchena na umfollow uyu Mbida wafanira Mbida pepe mune mdharaga azvo zvatosangana zvawanda Dara last time yanga iri surprise yaPogba munhu wecomedy vakamutora kamisa kumusic industry ipapo vakakonzeresa confusion yavakakonzeresa kunzi nosere kuti mdhara Mbida isi category yake zvese zvakaitwa pepe I don't think so zviri okay vakatombesa Janos amdara Janos dzingasaize Janos here panapa kunzanzi kutaura zvemangoma tonzi Janos munhu kuti tingamusaize inini I believe kuti macup clash ayaka zvimwe noti vanhu vanokuda kusvika papi wapresenta chipa nguva iyoyo first time yabva nditoga andi akaenda achinoumburuka nemasaga vaivaiva anototora moto but mdhara dambokubvunza ini stage redeem parakaitwa pepe ndirini stage redeem nderani 2017 end of 2016 ndaramukuzera ndopaipisa nambida ono must get set papa ninge ndina levels ana bloat na salenkila yo mbida ngari peri pa stage reason and yet ono must get set papa ninge ndina fantan what's that futi ndoya muzotsvaga medley Dara ndo vanhu kutoti vakatopinda papa vachipisa havaipisa kuti zvomunyeba but iye munhu kuti akaitira nungo stream rake akaita nungo vasara ndara papa nana Justin Nompepe ana Bombeto ana Mbida akaitira nungo stream rake novasara mdara ndobva ambouya futi ndobva auya futi vadai zvokuti vanhu pepe mdara Mbida akatozouya akatozoita zvekudzoswa nani kufa kwakaita Sauro ndokudzoka kwaita semunhu aingonakirwawo nechibaba anoona plus Mbida mdhara munhu wekuti ungoti muhombe muhombe Mbida zvekudaro zvafanira kuti iye achiperforma paanenge achiperforma iye handika ari pakati pekuperforma obva ungoona colors achitonzi colors atoda kutodai ndo zvakangoitika pependara saka kuti iwewo Mbida ari musimbirana colors asi musimbirana saka imidzi kabulash angafana ngaasipo muhombe zvekuti akasifanira kunge ari pale tomboti taita ini isusu tiri vadiki taita mpana is very right pakuti Mbida ti same level na team akwikwi team iroro rana Asthmatics same crew pana colors na Soldier Love ari kumashwe kwawo bichana team akwikwi vese ana Enzo na Bazuka vataura panotaura Mbida but what I want to know is cup clash yanga ine limit here yanga isina limit isusu mdhara tati inini mdhara andinda ndabva kunonetsana naPogba vandaita number 2 vandapinda mufainal naPogba tazviona mdhara isusu ndiri munhu wekuti pandakaita first clash iyoyo vanhu vekuti vaitongoti pamwe ndo zvangoitika ukozi clash kamusiye zvinobuda musaro vanhu vaitongoti ndo zvatongoitika and then takatozoregister foot muklashe yePM tatozoregister futi taregister mdhara ndofunga mangu unoti clash yakasvika papi Janos na Mbida na Skada T was not supposed to be there but I want to tell the truth about that cup clash munhu anonzi DJ Fidel afana kunge aripo reason why mdhara mchiti afana kunge aripo ukadota za cup clash yese that guy is bad ina ndunyepa ndotora zvinhu zvandaiona according to zvandaiona that guy is biased zvekutodaro anotokwira pastage atone vanhu vake vanhu vaimisa so aikona kuti iyo hazvakwana andi ombati iyo zimborambochimba uyu ngaamboramba chimba andi ukaifollowa cup clash yaka I was like no inini mdhara pandakatotanga tonzi Libo na Mbida 1-on-1 first round I was dead already zvekuti
vanga vakutora mbava vakutongonimanikidza but zvinhu zvekuti ikamudhara nandatouraiwa kudhara nambida maiza ende ndaifana kutouraiwa najanuzi tichiri papo you have clarified something, so it's one of those things zvokuti mhuri yezimbabwe inofanira kutozvisvarisa. Chinoitika nchoti we cannot compare Libo naMbida pakuti ukatarisa duration yekuti where was Mbida Libo panguva yanga achikura ari pazera. But manje kana vakusanganisa manje hapana zvotakonsa. No, it's not fair because zvangofana kuti kana makunzimimirwa ai manje haukwanisi kusarudza. Because it's not fair pakuti wese kana munhu akarasa wingidhina vanzo. Ndo zvandambotaura ndikati iye ndo zviya zvandambotaura ndikati chimbogaya iye achiperforma. Kila tiobva uya papa chitonzi vakutorwa. Zvavanoti Mbida umisira Kilati. It's not fair. Ndo zvakafanana. Kilati muhombe kuna Mbida. So hauzorambe kurwa asina unyasa unotoona but pambozere kuti tikaisa gasi papo unonomura azviite mndaro why kudaro. I don't think it's about age. Asi muti gasi paro svina domberi. Ayo kwete kuti asina ndikotsona kuti gasi tikamuisa ndatimbobvise gasi totorani rikifaya izvi manje zvakudipendawo zvafanana nepanaalibo anotora chimuti saka uchimidzi ayo no apa takutarisa the amount of the talent inside mumunhu tikatarisa talent ralibo munhu maitira anoita zvinhu zvake aukamgonzi zonzi gas theory arutodai. But do you pay for my registration? Ndara ma-registration ema-clash so ndangobhadhara once first time ndo ndakabhadhara registration yaya yechitu yacho ndakabhadharira futi semunhu angasati akubhelievwa but izvezvi magetotsi akawanda akutoya mumwe anenge acho izvafanira papa nechiona hangu pafacebook madhisa nechikandirwa vanhu vachipopota mumwe anenge achondoda musoro walibo but klasi yekuti anogona kutozosvika pabuda senosangana neni anomaona mudaro but zvitonzi izvezvi ndati peji ragodfather runakidza kavurai munhugodfather ndikuwafollowa zviri kunakidza pane vachipopotwa mudhara magetotsi achiradza simba mumwe munhu ato nechipapa wakatobva kana kumusha uku bla wayo kana uchii kwakabva atongouya ane kana chinangwa chekutoti Libo anodai Mbida anzi akawina nekuti akadai vamwe vacho natitozonzwisise kana munhu anenge achitokuda to that extent yekuti anogona kutoimba ega toti hai munhu ithreat because ndakaona handichazindiana akasvika kati ndipei Libo kana akazopuwa Mbida D anozopuwa ke Libo but akasvika atanga kuti ndipei Libo kana Mbida D masongo acho namudhara akatowandisa akawanda masongo zvotunanga kunyorera baba inini zvinhu zvinondishamisa manje ndezvoti zvafana nepaya makilashi iwo anotanga kunetsana pachawo sitetori muteresi patozokodzi Libo uya wozongodedzwa kana ari fantana anenge akudedza kana kuti ani ufanzi Libo uya ufanzi changu aruda wanetsa takumbokupa Libo unobvagura naye wotoona kuti mutambo watsvuka ropa apa munhu wacho azogare anotozotanga kutotonga mheno vamwe wacho anotozopedzera vamafanzi uchaite ungaende kumba nekuti wachiriwa wakutotamba ngoma wakutotamba side rakuda zvafana nekuti ini ndakudya makaenda muteresi obvious magoeda muchajamba munhu wandenge ndichiperforma naye kana kuti inini wacho izvo zvitarisa mudhara namba yemaartist yakutosvika 300 namba yematist akutosvika 300 yevanhu vakarejista chimogaya mudhara mauya ne300 uchinzi vanhu muri kuzvitengera mota mota vanhu vari kuzvitengera ndozviroitika so chinoitika panchekuti it's a planned thing pari kushandiswa brain so kana pane vanhu more than 300 let's just say $10 times 300 I think that money inotoafoda kutotenga BM kana kutenga Mercedes inenge iripo. So shout out to machinda yakaronga chinhu achipasi akanyanya kuzi brain work akanyanya anodonza tambo. Okay, saka tiri papo ladies and gentlemen, not forgetting zvakare vana Sauro Redundant podcasting ichiendera mberi vari kuva Limpid Fence Arts and Projects kune vaya vanoda kuitirwa mafensi, mawall decorations, vanoda kuitirwa maoffice decorations. Please vari kuva Limpid Fencing Arts and Projects zvatichaita tichisa nhamba dzavo kucomment section kune vaya vanoda kuassistwa nemaservices avo.
saka tiri papo muLibo ndine kamubvunzo kangu kanenge ri personal. Ndakakuona uri part of that movement anditi. So I believe kuti this question andobvunza, you might be one of the very very right, very very good person to answer that. Chimondudza kunyaya kunzi Mbida is not the original Mbida, pane original Mbida akabirwa drama kana iskiti kadaro. Saka uyakauya wachihobhorozi itori skiti zvake ndio drama. Fanisa ndingambotanga kuya from noenda kuti ndini Killer T. Yakuda kutase. Ndoti zara kuti Killer T zarakagadzirwa kudhara zara kuti Killer T rangaragara riko kudhara. Ndari kwekwe kune type ne type ndari. Anokona kuti mumwe ari kuyachita nzi ndini Mbida. Hanzi ndini the original Mbida. Mumwe ari toyachiti ndini makanika. Wakuti ndi Mbida ndiri ndo. De umwe yakatoya recently akatoya ndakatona ndiye yakatosvika akachiti ndoda Libo wacho because ndo follow Libo. Koseko page roro musiri kurivhura rapotfan. Itorivhura ndotorifollowa zvokudaro. Nakidza mdara. Aba ndosaka nawo kuti ndini Mbida. Aiwa iye akatosvika akatoti nini ndini the original Mbida uyu ari kutorira weBM yakawina ka. Atori fake Mbida akatoba zero pandiri because ndakatorira before iye atotora zvokuti bakarira 3 years before the Mbida. Batsire manja zvina kwazvinosvika. Unoramba uchingodaro. Kusvika warangwa. Kopa akati ndibe Libo kana Mbida. How did it? Minota ndidi. Minota ndidi. But nina kumadira ake arundita. Atikasangana achasangana nemhepo. Zvokuti tikatomudedza kuno podcast newe muri achaita mhepo. Ini ni mutara kana ndambokudzai chimwe chinja musingaziye. Chimboti class yapera. Mama mbotarisa kuti mageto tsapita nezvei after class. Ndopa munonota Libo munari different. Mbotarisa kuti mageto after class vanongaita nezvei. Ndopa munonota mageto sananga chimboita nezvei. Chimwe by just an example. Singatauri mazita but chingotaura maybe some of the activities avanoita tisingakwanisi kuona. Because isusu chatokwanisa kuona, we can only see that part yavanenge yashutiwa pakamera. And then there's this other part kuti maswera navo ngomakusema. Dara imi mogona torangana muri two kuti takutoenda. From nowhere mototakuenda. Toona muri imo. Mamajiwa zvenyu. Makufanoita sei? Makaita zvemusoro wenyu from nowhere muri ma DJ nemafia muri ma content creator but makupinda mu class muchizidi muimba. Muri ma artist manyama. Makuzvida ma artist manyama. Kana mukazodyiwa, what's the way forward? Muchaita sei? Because andakudza kuti ndarakuko yavanhu vakasiyana. Handiziva kuti art here kana kuti anonga achitaura chokwadi. Mumwe anenge atoti kana kuti Dara akatobereka na chirauro chake achitoti ndara ndabva unoraura fish izvi ndara ndayo class. Mumwe anenge achindi kugadzira mota, mumwe anenge achichii kana kuti chichichi. Mumwe anotouya achitoti ndatongoya kuzoda kutodya munhu. Ngoziya ndoda musoro. Anoona ndara but singatoziye. Vamwe vanhu zvafanira kuti vamwe vanhu ma surprise atangoona achongoya kuclass. Like ba clash naona wakawanda unoona momzi wako ariko izvo. Wako ariko achitoti ndauya utisha clash. Ko zvizvi kuitika vanhu vari kusaiza masports ende munhu wese kwekuyaka munhu kuti ari kuda kushanda vamwe vanhu vese vari kuyaka kwemdaraka zvafanya paparunzo kona ngale ndikuda kuona ngale ndoda musoro wako ngale ndoda musoro wa Libo ndoda musoro wa ndoda ndara ndakaona rimwe I think ngongona kona ngale kana anozani pane umwe anozani anzi kuli anzani pana kona ngale neumwe anozani Ulingende nomusupporter. Aiwa Ulingende chibaba. One fund rake. Number one fund rake. Plus ndina watu encourage kuti baba ende mu clash. Okay. Because ndakamboona muna Ulingende is like mambo kandara mabazo or something. Mutomfarira. I think he best friend ya. Okay. So you can recognize him. I think he best friend ya. Zvoto nyanguti anza sangana final ndogona kutongomutarisa nomupa chimuti torenda. Chedu. Uriwede chizangu panongoti unokongochitora. Okay. Pana Ulingende handokwanisa kudaro. Cause mune that connection. Munhu man. Plus ane love nema weeks. Okay, munhu anopusha. Sasa ini ndisikuita zve clash kani. Ndikuita zve weeks. Pusha ma weeks anga chienda mberi. Okay, Ulingende ndikuona. Okay, that's so nice. Now Ulingende baba apanzwika pakuti iwewe na Ulingende panika kudyidzana karipo muri kwanza kushandidzana and is one of those people that you recognize as vanhu vanogona mu music industry. Yeah, plus ndomudira kuti ane love nema ana chimwe chito anobelieve machiri kunze kwemusic. Okay. Saka andongonakirwa neka art kako. Okay. Saka tichiri pa Libo chimondudzo kana
maartist aunoti awa ari kuboa kana kuti 5 maartist ari kuti awa varoda kuzvitora kunge vari kumberi kwalebo but yet vachiri kumashure kwalebo zvisina kuti mabig artist cause tikada kutarisa inini ne I'll say this and I know a lot of people might be offended. I listen to you better than Olitin. Yeah. It's not a secret. You cannot fight me for that. You cannot fuck you kwa ruko. Pani mwe but nini according to muono wangu ndokwanza kuzati chibadura ari kupisa darika machezo cause chibadura ngachidi achinditira machezo asirunditira but for an example inini angu ndiri kuona senge uri kudashura so chimoni pa 5 machezo ari kuzvitari kumberi kwa lebo but pane zvimwe kazvotunuzwa vanhu kana kuti comment section mangu thousands of comments inenge ichiti unouraiwa nakona ngale uri kunofa uku kona ngale even ndikazvipostera post yangu kana video rangu ndarenditangu zvelove zvangu zvanenge ndichiita kana kuti zvinhu zvangu zvanenge ndichizviimbira ndichiita mavideo yangu tichiita zvatichiita nogona kupindura comment section zvitoimba kana zvitodedictata kana song kana kuna Kuleza yakafa tonzi baba imboenda munoona mauto baba mafaniza ndisha kuti zvikukwana papi anoona mndaro mauto ari kupinda papi akukwana papi ndo ndatarisa munhu wachona ari kuita nharo ari kungoita nharo dzechidofo haasi kana kutombotarisa kuti zvinhu zvati ari kungoita nharo dzemunhu angorere data dara kana une data nogona kungotaipa zvaukuda nogona zvaukuda but anditoziye kuti vanhu vacho vanongoda kutry kuda kuzvita sei kosi mndara even tikatarisa kuna ngale mndara kuna ngale akauya last year last clash yaya handika last clash yaya kuna ngala ngari kumbombera mamune wamwewo anoona mamune wamwewo ende tata tombosangana before mune kuti aito chika achitondiona kuti muhombe but iyo nyaya yatakudza yangu ambi kuti anokonzesa confusion akafoseredza vanhu nakuna ngale kwachipazi kwako yakaita kunge chipazi ndeyavo vakaita kunge chipazi promotion ndeyavo mafanzi akavhiringidzwa izvo zvitakuudzwa kunzanzi libo mauto mumawekisi angu anenge ndichiita hanimona ndokuta sei apa tikatarisa kulash kwachona mndara munhu kusa haana mbobvira akadongorera kana semifinal munhu kuti asati atombodongorera semifinal wenda asati atoziye kuti mufinal munoitwa sei but I don't know kombiwa na libo angori mauto ari ngoenda kuhondo kwakafa zvipatuka I think guys let's move on kunyaya yeclash because ndabva kuclash ndara ndakafuditsa ndakadropa EP extended playlist rangu ranga rina na Juju Mama na Remember Me ari mona ndara ndakatoti wakati jambenya peza yakubata vanhu vasiriyo azvaari mauto akangoendeswa kuhondo zvisina kana plan anonofa uzi kuhondo iwo rutononzi stedha uchanouraya kana kufa unogona kufa kokafa hatimbotore nyaya tarogezi So what happened? What happened? Kuti uzonyora song inonzi Tarogezi. What happened? What was the reason? Hakutomuone here. Wakamurote here. Wakaita sei. Kuti uzosvika ngatinyore Tarogezi song. Zvakangoita yakanyora Amaradora ndipuma kwa. Zvakangoita puma kwa. What was the reason behind kuti uzodaro? Ndini ndangonakirwa ndikavibe katarogezi plus ino vanobere kana kuti inini ndaraga anochivera you might be young in terms of age ne but not mageza ndakaimba tarogezi ndaraga aitopisa zvotodaro aipisa izvezvi togonongoti achapisa kana kuti arupisa kozi munhu wekutika amuhombe munhu muhombe asina basa zvakawanda kalevhu kako akatokapfuura akutoita zvimwe anoona mudhara kozi ndara munhu kana achipisa nogonongodona unogona kutopisa obva wadonha but munhu kuti akapisa hana kudonha saka zvinhu zvakawanda asina basa nazvo anoona mudhara sanima kuti kuimba kwandakaita tarogezi sezvanambokudzai pepe kuti aipisa ini ndakaimba tarogezi plus munhu kutika ndaitoziva kuti munhu anonakirwa
nemangoma ako anoona mudhara kode akaimbirwa nemumwe munhu aingoimbawo zvake akatoimbirwa navanhu vakawanda vamwe vanhu aitoimba zvinhu zvisina basa but akatongoona kuti this is rubbish munhu ada kungotambisawo zvake zita rangu anoona mudhara but munhu wekutika inini ndakagara pasi ndikafunga ndikati no ukaona picture yake tarugezi izvezvi zvamaimanje tarugezi izvezvi zvarupisa mudhara chimoko chikupisa kupisa watora ndekuita sei ini vanhu ndopandauziva mona chimudharauzanatarugezi yakakrasha limburi vamwe ngaana zvinhu zvachokadika ozokangoti munhu arikupisa arupisei kuti munhu yakamira here akasvika palevel yekuti onge ndiyega musikana kana kuti mukadzi muzimbabwe akamira ane structure iri tutara munhu wekutika munhu wekuti ari influential zvekutodaro in a positive way ndokupisa kwandikutaira koko handika tichizoendawo nekuti tichitarisa kuti munhu anoinfluenza zvakapenga tozvitarisaofuti zvaari pane zvimwe zvongoti uri influenza kaurishiri ndaramuchiti uri shiri chimoni paexample shiri dzamutaura ndingakwanisa kukomena taroki chimoni paishiri aiwa nanyatika aimona ananyati vanhu vari influential vanoita zvanoita but ukazovatarisa unogona ngoti unotazosaidzi ukatowana musiro kuti dzimwe dzembo kana 3 dzeshiri aiwa tichiripa pamuri mudhara not libo this is not for libo this is for you libo ndiyaunza kenya chimoni pai 3 maexamples eshiri mudhara dzamotidzidzira apa vanhukadzi handitataura zvatarogezi tamisa apa handi mutaura zveshiri dzimwe dzasingakwanisi kukombena tarogezi dzamongoti 3 dzeshiri tichiri papo podcast ndealibo aiwa podcast ndealibo but ndoda kutoti mumbototipawo libo ari pano alright patinopedza podcast novada kupa shiri dzacho ndarikudzira shiri mutatirovesa kurohwa cheka alibo chema okay regai ndimboenda kuna libo tinzoti magesi akamira sei okay libo chimundudzaiwo pavanhu vese vari kuti inoda musoro walibo da kudii kana vanhu vari kuuya kuclash ndevapi vanhu vari kuona zoti vari kuzviita singa vari kumberi kwako and yeti vari kumashure kwako ishiri dzako idzi munba vanhu kuti apa clash apa ningi uya ari kuti zvapana mbida uyu mbida d uyu akazooma sei ndikati inini after clash ndakaita mautsangu mudhara ndikatoprova vanhu something saka inini handinganetsana nevanhu nekuti varikuita zveclash amhino kuti nditi vari kuzvitora kunge mahumbwe kana kuti nditi vari kuzvitora sematorero api aiwa ngazingamumira achimonipawo vamwe vanoti paclash ningiratoramba aiwa but imimi munhu admit here kuti kona ngale ari kupisa aiwa kona ngale aadmit kuti ari kupisa chimboti pai 3 masongo ake amuzi anana 1 andoziva nokweza mafreestyles anorwa kwangu sarupisa nenyawei mafreestyles wawo I think that's how I can describe inini ndotika no music yacho aiwa that's not me kona problem inakona mota kona problem inakona ngale kona ngale problem yake ndeyekuti kona ngale nevanhu vake vari kutoona kunge kona ngale ine mudhara ndogona kutotora mayouth 5 vanhu ndikavachinja ndikatovaita vamwe vanhu mudhara 5 vanhu ndinoudza shamwari iwe shamwari toda kuti iwo toda kuti dai paart rako toda kuti dai mune vamwe vanhu vakatoipa mumuclass memia vasiri recognized vamwe kutosaizwa dana yamatakana ari kuitwa apa chimunudza iwe kona ngale ane mafollowers ake izvezvi class kundara kuna vanhu vakauya timautu isusu but vache vari maartist kanzi koimi mukazosangana nakuna ngale mezvazonza handi makuru vanhu vedu tozongopeta muswe mukuru weami amona but ininisa aladini asa general unenge ndakanyarara ndakaflex hatimbobvise vanhu vari paclash and hatimbotorei vanhu vari muindustry dara and toti maybe ukangotukana 2 oti vakati
ava kwa clash ndo apeta but vangagara varimo aiwa vasiri clash ndokwanisa ngompa example Ricky Libo nomura I know that amufarire ndimba kuno ndomfarira akabudisa bhama rake bhama tozotunzwa newo zvebhama kupisa rikupisa re bhama ronjiko master No, let me just make it clear. Ora mira ndikubetsere guys anditi. Ndara muri kurizwa. Muri kurizwa ndara apa murizwa. Amana podcast ndia. Lazwana ukachengeta legacy ya kusava manyanyo oda kwadara. Ayo ndisindaro badangonzo babo ndara murizwa babo. Ricky legacy. Ane murizwa babo. Sibaba murizwa babo. Ndara murizwa babo. But imi munoda tasvike pachiramba chingoimba ivo. Tutora anzani mdharo yedu anzani kwa mdharo simdhara sniper aiwa moramba mchida ungoti sniper aimbe pandoimba nini achidhonzera namahits nini avidi saka kuti sniper apere aiwa ni ansopera but vanhu vanodhiserva kuzorora vanhu vanodhiserva kuzorora and haisi problem Bwana chipone ndawapi wangu? Ndawapi wangu? Anasema uritaya sniper fire dani. Ongana kuritaya umubo wana ligo mkana nana kona halana ulimgendi wa mobile wana kusuka ni vamwewo. Hata amari dedi jina wana Obana umbori jazo manjima azilibo alibo azilibo iya pafeya akusutwa pera bazwana ganjo sakawa zoro jazo abana kuita 10 basi maganjo alright apatani vamwere Platinum Prince 3 or 4. But I don't think good Platinum Prince to mpinza hapa Yesu. Abana pinda hapa. Aiwa hatoripo. Platinum never existed that guy. No. Platinum Prince has existed a lot. Platinum Prince aiwa ngatombo mumuli. Akatozorora. Akazorora. Anamira atombo imba. Isikati kuti Platinum aka give up ne career yake. I believe that maybe he was affected nekuti maybe akamboimba politics but iyake ukada kutarisa how he was coming like ini manandi kuchikoro kunana 2013 around 2014. Platinum Prince was one of those people that I used to listen to. Legend, like he's a legend. You know kuti pangwa iwe aitorera zvekuti I think everyone aitira muzorora. Akosi zvimdara Platinum Prince anganza nomira panomira re Prince. Miri azadaro. Zvidikana kugora izvo zvarugara kuno ku South Africa ane makore mangana kuno inazana mbona achitanga show nana mpinza ndozi ata show pane zvimwe handikuudza pane zvimwe zvekuda kutamisa gazi jezi number gazi asakwana pane zvimwe sniper ikivaya Platinum Prince kana mibvara muchiitika nozvo zvandotara zviri wrong chimbotorai vanhu vavo vari 3 moja manager wavo vari 3 mumboti makumbofamba navo muraundi mobudisa mari kuenda kunana zimuselebhu kuti vaposte mablog anobvira kuitisa video mablacks and stuff kovantoga mafaniza muzadaro mafanizi pane zvimwe zvekutamba nevanhu vakuru ndo zvandakudza kuti zvimwe zvoitika nemistake zvoitika nemistake kungonzi taita ndikutaurirai avana vachichogwa chikora vachogana kauchalava Mad Viper artist mtara kana zvandakudza kuti why Mad Viper asiri kugla Mad Viper problem yaanayo ngekuti haana management wakawana manager iye pacho zvake confusion self management futaro
Confusion. Ane confusion yakawandisa. Ane confusion. Avana ni confusion ndowaziya. Avana ni confusion ndowaziya. Kodai Silent Killer akaita mbiri. Silent Killer akaita mbiri before madesire kupisa madrugs. But Silent Killer ngabumi. Amgwere abeno moti abangwera baba. Confusion, but Munu a story bo. I know it's a great legend. It's a great loss. Legend. It's a loss. Ndara zandakudza ndara ndikati saba titoita ma manager ari fire. Kana makoniwa kuta manager andi. You advise mimi utsvage imari moita kuti vaite kana collab na Diamond Platnumz. Zogona sabuda. Unogona ta loss. Zogona ta waste. Saka imchasarudza. Muchaita manager kana kuti mchango watsvagira collab dangu promote ibo. Kuti mimbe na Dangote. Kana Diamond anotorapa. Anokazodai. Animaona. Animgona. Ati bukoda. Ana mama yichubwera mabezurana nawo. No, not this. Ene majara wa achitombori moshe ngokanza mukari headman offer mari. But I'm not going to take this one. Even zvanzi nasa amukari headmaster amungamboti anotadza headmaster nekuti akamboimba. Anotodeserve kuita headmaster anotoita teacher. Rikufai. Vese vanhu ndataura. Tatara vanhu ngani? Tatara Platinum Prince ikifaya na Sniper. Na Sniper. Akusina dombo. Akusina huyo not Facebook huyo muzirere. Inini mtara ndikatonzo data collab na Vanchoka. Ndogo notushare topic anodemba nezvi. Ukanokazo nina ukamuti ndogona imba zvinhu zvinomeka sense kama munhu otanga ndibvanganyukira kana mavhesi. Otanga kuimba ndibvanganyuka. Ndonyorera munhu mukuru somuri wangu kufana kudai. Amuzodaro. Ndisaka imwe dzimdanzo ikuparara. Alibo tamana. Ava danzo mutazane kufa. Vamwe vanhu panonga akatasira zvinhu zviri beta vanonga vachinzwa mafanisi. Imi pane makatasira kuti hiti rhythm muri kubuda kustudio kwanhingi hiti mutangonzwa marara anobachimba. Andokunyorera somunhu mukuru wabhanyambuka. Tikuonesana. Alibo asikuda zvese zvinodasi. Tikuonesana mai zvinorobowa mutana zvinorwa. But not chokwadi. Do you know panongona sikakwanisa kutaura chokwadi? Ndinenge zvataitaura paipai kuti panonga tinoziva kuti munonzi muchi music industry yedu panonga kuuraya industry. Andi ubata kozo panongona kutura by all means kuti industry yende mberi. And then panongona kutoiuraya. Arutsonda industry. Ubata saka pakashaya munhu anokwanisa kutaura chokwadi kuti no this is not right. Andi kozo ndakati chikuraya music kuna mwana uringoteererwa usingafanira. But vasingafanira vachiteererwa. Yes. Tozvazvatutaura kuti kaisusu kuti mufunga kuti tikambosiya vanhu vasingaite zvemafanisi kana vanhu vanoimba zvine musoro chete music inotadza nekuteererwa iye mwoyo wevanhu vachigona. But the fact yekuti vamwe mhomzi vakamonzwa song yakaipa yakamboimbwa naKiller T ndobva vazosanganawo nemumwe achiimbawo zvaimbawo achibudawo neuko achiimbawo zvaimbawo from nowhere but iri same category kana kuti same genre yemusic unomakisa music. Vangazoti havana Killer T. Vanokatadza Killer T is doing very ngatimboti culture love culture love idanzo artist andika but akakuimba masungura madeza sungura yaimba imi mukanzi mukuiteerera amumbofa mukati arutadza zvindanzo Culture love is a comedian. I don't know anoimbirei anotakudzirei Culture love tomisa mukategori ya Pogba. Aiwa Pogba is 100% good one. Aiwa when it comes to kuti anofana kunge ta comedian Pogba is a comedian. Tara uite comedian uchiburitsa album rekuimbwa makatuni. Akapedza album. Auita ndozva zvakafanira kuti munhu ane masong mangani masong ati chimunzoti munhu akutijairira. Munhu akutisaizawo. Ndara dai kunonzi mafans edu anoshandisawo brain pakusapota music. Zvachena mberi ndara. Ezvinchenda mberi kozi mimika haukamukuti nini artist ndizimdanzo artist but ndobuda ndichinzi ndaimba sungura
ndikatadza vanhu vambotanzi unatadza sungura kana zvozvonzi ale kumacheso yauzwe ndeze mazimudhanzo zvongonzi zimudhanzo kwezi tokuziva uri munhu wekuzimudhanzo kuti vanhu vezimudhanzo ende vanhu ukatomusekerera unogona kutomuna achipefoma kusiti ngoma nhamba rake atotovhiringidza vanhu ofichi zvezvimudhara generation yakumangoma wafanira ma2007 2005 2000 wachivamwa kubva ipapo kusvika kuva kutozviti tikaritaya zvafanira imi mudhara tikatirasa pakaitwa clash 2014 yasoja love nacolors pamwe mamutori getoti kana kuti mamutoriko but izvezvo hamukwanise kuenda kana kuclash izvezvi kwane vafanirwo vakufambirawo nyaya idzodzo mafanziwo vechidiki animaona kozi vanonga vachiita full up music yenyu mudhara chimbo imi munoziva kuti mudhara vanhu vakasupporta music industry from 2014 kusvika tongoti mulockdown vanhu vavo vazhinji vamwe vachona vakati vakura vamwe vacho dasomona music yanakiina mudhara akashaya support vafanana neimi mudhara imimi yakiina kiina misambari eda mafans ake aimusapota vazhinji vachona vakupenga nemutoriro vamwe vachona ndo vamwe vachona amadhara kana kuti ndimiwo makuzvianja so you mean kuti Kina akafluenza mafans ake kuti vapenge nemutoriro imi 2014 kanzi muri bhedhe rezvokunzi hamuende kunojamba mangoma ndimaitwa vanhu vacho anomerakudza muchidimbu ndoza maybe mudhara amenozvishamba dasipati mudhara used to be a DJ muharare zvekutoti chero japrisa chaikambotosvika palevel kuti ambosvika na mudhara tokumbira kuridzo but kuna mudhara angatori DJ aitoridza mapawa kunana vanozoona kuti mapawa angamboridza kunana hapana boss naoridza makaridza mapawa but akazongosvina dombo mudhara pamadhiri acho akangosiya akaita ore ndiani munhu wezera renyu mudhara mima muchaona achipaparika muteresa achijamba mangoma zvamaita paage aipisa vanhu vavo but vatoriko zvosingabudi mudhara zvingabude but vatoriko tinoti in life I think life unochoose zvinhu zvaunoda kuita musati sniper chati pari muhitiri sniper chati pari muhitiri tovhara podcast sniper I don't think kuti akati pahitiri tovhara podcast tonongozi podcast toivhara kuitengesa sniper ngaachingosiyana nazvo ndozanda kudzai mudhara ndikati anotoafodha nyangunzi akuenda unoita headmaster hapana munhu anombozomboti hanzi sniper munhu wekuti pamwe ane chikambani chake samofunga tinini mufano wezera rangu akambobvunzai samoti mimi mudhara mufano wezera rangu imi akapinda mudhanzi anojamba here sniper uyu mufano wezera rangu ati ndo vanhu vakuenda kumadhanzi izvezvi notosipesa magetosi ako mafanzi akushaya discipline but mime muchiomesera vanhu I think sniper unoenda unanzi baby shower gangonzi ndisniper mudhara ariko gavachengetelegasi anofana kutoenda kumabhawa mamwe aya ane vanhu vati kurei muunderstand kune mukaenda kubhawa kunenge kuchimwira vanhu vari over mabhawa ekanzuro aya anomwira vamwe vanhu madhara that's where you can be listened and ndokwaungasa kuappreciate but zviritaura limbo izvo zvakapinda mubhawa ramanje ka vanhu varipinda mubhawa izvezvi from 2000 zvichikwira havamuzivisina inini mudhara kwambudza love yemusoja vatizivi because they were young pakarelease inini mudhara mona nini mashandiro andi kuita zvizvi music yangofanana nebhora mudhara ndichaita imwe time yekuti ndofanira kubvuma kusiya zvinhu chaiwanda bho because izvezvi from now chimbogaya cheafter kana 2014 nenda kugaya kwandakabva nguva inoyi mbodai handabho plaziwo ungatadzoshandisa mukana wekuti mangoma akupa chance yekuti akuchengete kuti adzochengetwa nemangoma to that extent yekuti hauzotokwanisa kuregedza kuimba nekuti hauzokwanisa kuwana mwana but chimbondudzo lipa but lipa pari imwe very big point pamagunshots saka inother ways zamadara kuti music inofana kusvika paikuti inofana kubhadhara zvekuti inosvika pambuti izvezvi handimudhara izvezvi mudhara vafana zera rangu vamwe vazhinji vachona kutoenda kumabasa vakutogadzirira life yavo inini hangu chiwesta hangu nguva ndichiita zvemangoma ndodai ndozokura ndotanga kudai ndofana kuita zvinhu zvekuti inini kana ndokushandisa uwa kana ndichizvikombeya nemwe mufana ari kuita zvokugadzira ndege ndofana kuziva kuti music kwangu ndofana panext year ndofana kuenda pastage kudai so but I think the best that you can do and ndinoteuza ndibhage no mayudza teko DJ alright the best that you can do is kana izvezvi
panguva ino and invest and find something to do. Zvokuti kana usiri kuimba and maybe kuwana kana table yako yotengesa na mafoni kana bhutsu kana something chokuti like whatever that you getting from music and unongotora zvara music inochengeta munhu zvekuti unogona kuzotobata kana chinhu. But the problem in music unoziva ndikuti chii music haina anyone can do music and zvokuti izvezvi mangwana tokunofumatato nomwe libo kana umwe artist ukubata. So the best that you can do is for now and whatever that you get invest ubata whatever that you get right now and invest kona ngave 100 US ngave 500 US ngave chi investor kana ingari ka shop kana ngave tombochi nini mudharanda kunda ndine 5 wa izvi nini advice amukwanisa kundipa kuti ishandisa mari mukwanisa kunditiite sei? That's a very good question. Wayapana paka ndo patobika ma ideas but ndo pamusha pema ideas akada. Let's say Libo have got 500 and Libo, do you know kuti let's say in South Africa and for Namdara the 500 that's about 9,000 some 10,000. Let's just say roughly 10,000 rands. Do you know I can get to 10 laptops from that amount? 10 laptops. But maybe ono shiko yitengesa kana 150 US each laptop. Exactly. And 150 by 10 that's 1.5. And but it's only kuti problem yatwina artist ndiye kuti anoidya 500 just because achiti mangwana ndiri kushowana nichawana but problem ndiyekuti auzozoti mangwana uchafuma usafaririke chokwadi zvinoitika wasafumuka usingariri check zvakaita anzani Casporia pakabudisa album rake rekutanga riya rakarira like munhu wese akamuda chaanzani Casporia and but I don't think that time akambozvifunga kuti pani panjazosvika kuti ndogona kurelisa song kana akasatomboinzwa and kana akazvifunga maybe akainvesta right now ndo mari dzaakudya unongochidya mari dzemagitari urubata but hauchaimbe magitari pamwebawazongodedzwa mawani shongonza alibo tina libo uyauya kushow and waungotora mari but unazoziva kuti right now inini ndango ndikasaimba kana one song mari yangu rubuda. Saka tanga tichiri papo libo wangu uchibvunza kuti mdara for example ndikati ndine 500 US what business I can do. Okay, saka tichiri papo libo kune magadgets ari simple anokwanisa kutengeseka easy kati like mafoni ma-earphones zviri related to music. Iwewe just imagine kuti nefame yaunayo right now if you can open a shop kana inotengesa kana angava ma-headphones kana neboots, let's say for example ma-headphones kana neboots ikanzi shop india libo rikutengesa zvakati, how many people are going to buy stuff just because they love you? Like for example nini I can come buy to your shop just because ndokufarira chero chibhusi yako urutengesa quality but just because the shop ya libo and I love libo so then I can go there and support mukana wokutika maartista asokwanisa kushandisa libo unokwanisa zvakare kuti wewe like let's say you mentioned kuti una baba na mai anditi nema brothers unokwanisa kutenga kombi shamwari nemari watenga kombi iwe it doesn't mean kuti ndofana ngochidrive kombi yopa mshikashika you can buy that kombi weisa kweta mwe munhu anenge achira na don't advise someone kuti aite business remakombi business riya rinoitwa nevanhu vakabata sezva wakabata kana kuti une makombi kana 5 zvichienda mberi ari parodi one kombi haikwanisa kuzvimirira no but ndinongosamadara kuti zviri komudara kozi vana libo level rake in the next let's just say maybe 3 or 4 months munhu kutoti like inini palevel randa kutomiza ndezvekuti choro ndikamuona kuzimfest auneiva be surprised libo zimfest it's not a surprise because anokwanisa ngovako ende vanhu vanokwanisa kusasimurekezwa vakawanda kuti libo kuzimfest because zvinhu zvinokwanisa ngoitika like just another artist akuenda kuzimfest so pamari dzanenge achipiwa ikoko there's a lot of investments that he can do with that money. So it's an example kuti just imagine ukaita kombi not necessarily kuti you must be the driver, you must be the conductor. You can give it to someone and then you say guys inini mtemu kombi yangu ndoti ndoda 100 US every day and ndine madira mari and matakura makana and let kombi yatakura save ndoda 100 US. So it's another investment anokwanisa kuti anokwanisa kuvura kana restaurant
Kwazotsvaka na shop yekubika sasa. Hausiri unongochibika pane munhu anenge aita basa iroro rekubika but you wainvesta mari yako guys I have 3000 US. Let's start this. Let me tell you something about business. And pane business risina road you don't have control over it. Rafana nile kombi. Mama unajasunga. Hauna zvonokwanisa kumudza. Anototi ndabhadhara 60. Odi haurambi. Ubata. Kusora mangwana foto. Tatabva mutosunga izvi. Yabarosunga ngomusa pa ndikabisa 2000 musi ya. Ubata. Saka business iroro asi business rekuti unazozwa kuti ndine 10 ma laptops ne 15 ma phone and nema headphones 20 which means pakabva 150 pakabva 1 phone i 300 pakabva 1 headphone i $10 and that business we have control over it. Now ukasiya munhu aripo apana panokusvika chikudzwa kuti laptop pane kanti saka tichiri papo mudara. Let's just give Libo my ideas ekuti even vamwe vanhu vari in the same industry naye ma musicians vanokwanisa kukopa from this podcast. Like my artist unokwanisa ita kutengesa fashion. I think as an artist is one of those things. Especially Libo achiri kukura and he loves smart. Ukatengesa na makepi ne mahembe akanaka Libo uchinja zvigaunzi Libo arikutengesa quality. Ukatotarisaka unoona tunoti Libo anto indoza makamani zawanda. Exactly. Wana super fashion, wana chi, andi. But ukatotarisa super fashion anga itobvisa mari yekuti hawa muchimunditira track. Andi. Which means anoita mari. You get the sense? That guy is making money. And so chinongodiwa ndichingori consistent chete kuti kana una manager and ukafunga ndaureta na manager and manager taakuita zveshop and taakufamba chinechi and ukafunga kuti maybe une sister yako iriko but kana kuti une brother yako isina zvairi kuita wangu ini ndiri paroad iwe ndiwakumhanya chinechi and pauripo munhu akauya kushopu ukambotora picture naye ndingava Bryce amana Bryce was here and support chichi thank you Bryce for supporting me umbomuti pa TikTok pako da pa Facebook da and munhu anouya zvodzora kutora picture newe. That's like magic. And I don't know if you know magic. Zvanoita zvazvo it's a way yeku ndazonanza shoni ende unoona magic muona magic uye anonzi magic mudara mukamutarisa in the next 3-4 years anenge asingachabatiki if he can maintain level yake consistency anenge asingachabatiki anenge akutopisa zvekutoti kuna mwana ari kupisa right now but in the next 2-3 years anenge akurespecta magic because anenge apasi pake because whatever that is doing is very great. Saka ndizvozvo like whatever amount that you have you can do something. Apana munhu anotanga apana business rakabudirira rinotangira nemunhu ane 1 million. Business zinobudirira munhu anotangira ane $1. Just find if possible on a table and we can $150 na $200 and ungotanga ni zvishoma izvozvo and ukaita show whatever money that you get just make sure kuti waisa pa business and kusvika business rakukwanisa kuzvifanda rega kubata kusvika business rakukwanisa kuzvifanda sometimes kana uchida zvakafanana pandeudza teko yore DJ zvaka DJ gear and kubata zvinhu zvakaita seizvi and kunoko zvakachipa. Just imagine teko akatanga umuka makusina kutengesa matwin table nekutengesa masound card awa achinzi DJ teko ndiene masound card ndiene malaptop munhu aona kubhadhara kubulawayo just because anozone teko hafi akatiza DJ teko Libo akaisa laptop pa marketplace amana kangoita live amana ndikutengesa malaptop ita 150 ita 200 ita chi unoona kuti upinza ndipe number zako ndokubhadhara usipo libhadhara uko kwanza Libo hafi akatiza 200 yako and ndisendere laptop yangu chazibudza muzota nokubata ukasapapa au unotowanikwa nda ungamboshaye kuLibo ngashekwa star rako rahombe zvokuti you can do anything. Munhu anokwanisa kutrust ari ku-UK kuti ndakuisira mari paworld remit ende unopa mwana wangu laptop yekuti aende kuchikoro. Thank you very much. Ubata ende ufoka mutiza munhu ini ndina vanhu ndifonera kuti I remember this other lady akandifonera akati
ari kuAustralia arinoprindira zvinoenda kuZimbabwe. That's because ndaona Chihera ari pashop pako achita live ari pashop pako, ndangoisa trust maari just because ndomufollowa zvokudaro, and which means iwe unokwanisa kundiitira basa rangu randiri kuno but ndiprindire ndine bangai I think zvedombe nezvamomzo acho akati ndikuda about 35 ma-t-shirts vatondisira mari handizive but nyaya kuti there's someone wanoziva manatoprinda manatotumira kuZimbabwe and so iwewe chimwe imagine uri iwewe Libo iwewe ndiwo rutawo mana malaptop ndinawo aya nditorinawo mushopu shopu yangu iri pakadai and ini ndokwanisa kuti kune munhu wakuZimbabwe kana inge mufana wangu inoona shopu yaLibo utenge laptop ipapo because ndoziva kuti Libo akandivhara ndomutsvaga opinda patonasvika paHarare ungati mutsvaga Libo munhu esa ndiyakuratidze kwaari atokutsvagira zviko just make use of your name and yawakagadzirawo because isusu sometimes ndasaichiona chitokudzwa kuti wangu wandaadvertise business rangu ndokupa mari and it's not kuti ndiwe ba but izita rako ndorandi kushandisa kuti Libo anga ariko saka vanhu vanotrust vanozati munhu anoita zvinhu and so now from now going mberi just make sure kuti you invest and it's never too late. Invest opusha amana ndikutengesa zvakadai vanhu vanotouyawo and so that auzomirire kuti ndadiedzwa kushow here plus ukaona wakubata mari yakati pane mamwe mashows ausaende manje wakuselect mashows wakuti haiwa 100 manager anenge autora anenge ane kana 1000 momo aita kuti hai 100 Libo atoiridzire ishoma ukubata chazozone backup yaunoziva kuti backup yakusimbisa zita ukubata saka izvozvo zvingwarire Libo like make sure kuti unokwanisa kuita okay. Saka ladies and gentlemen tichiri papo not forgetting zvakare vanasauro vedu kuti podcasting yechiendera mberi varipo veCharleston principal number 1 for Tracker in Kempton Park and then iriko zvakare kuZimbabwe opposite Herald. Kune vaya vanoda kuprinta ma-t-shirts, vanoda kuprindira motikari or anything related to printing, please let's go and support them. As I said, vari kuZimbabwe opposite Herald Kempton Park pa number 1 for Tracker. So nasi as you can see tina Libo chibaba ichi tinaye ari kuti explain about the lifestyle, about the music and everything. How did he start, how is it going, ma-artist anokwanisa kudashura kuma-clash uko nevaya vanomusaiza and then ma-artist akwegura anofanira kunge achirelegatwa mugame. So tichiri papo back to back, it's a very great honor to have you Libo mustudio nasi with the manager and also other audience vari uko vatisingakwanisi kunge tichivhiwa pama-cameras. Thank you very much. Ndara mune zvimwe here zvekutaura tichiri papo namukomana Libo. I think we are done. Is it? But iye ngambotipawo something ka freestyle nyana kana ka acapella because Libo anoimba ka. Libo chiri pasina beat can still give us something. Serious. Pane song yangu ichirekoda right now, yama record right now. Ndachinzwa song yangu ndakagara ku reception uko but I loved the song. So chimboipawo ma lines pane zvinhu zvamambo recorda but timbonzwawo something and then tikozonzwa kuti song iri kubuda rini and are we expecting any album here anytime soon iwe Libo? Any album kana kuti it's one of those things that you are still planning or anything? Kana kuti uchangobva kubudisa EP kana something? Can you tell us about kubudisa EP the love pages I think running about 2 months but do banana juju mama. Okay. But in the near future manje ndari kuti nhasi ma preparations ma-plans mamwe atinawo zvatidozoita pamberi. Alright. Saka unokwanisa kungotipawo kana that acapella kekuti at least mafans akuzokwanisa kuzowana something to play when they are going to view this video. Aiwapo. Tipo something. Ini hanina fake love, hanina mashoko esimbisano.
wowowo unondityora mbabvu kaniona pandiri pano ndichinzi ndakunyepera kuti ndokuda moyo usina kuti ndindadaro ndikakutaurira kuti ndokutya ufane kundituka ndoita naro nekuti nyaya dzerudo dzonetsa kubhilivha tsime racho rakadhirika udzama dzakoti unondida ndiziva utambe neni libo chandaida kukufonera varipo ndichikubata muruoko pakuyambuka nokumirira nyangwe uchida kutsambuka ndaida tigobara torera vana voyaruka zvinova kutondikika unge chikutu ndichatolingana nevemogo nevechibuku faiti yawakamutsa ndakabuda mututu nditaurire mazwi museum I miss kunzonzi heartbeat takaramba naiketa heartbreak musengabere ndoita hijack pachopa waindiruma malove paisi waifunga zvinopera zvakadaro here nambozama kuteerera zviri munzeve I promise ndichamwa ndichabheme ana JT avandofeve yemiromane aiwa zvakawanda zviri loading saka vanhu ngavangosecha love pages EP vangozvinzwira pamhepo saka muritaura zvakawanda vanhu ngavaende kuChube vangonosecha to subscribe pa Instagram Real Libo Music, pa Facebook Real Libo Music, YouTube Real Libo Music, TikTok Real Libo Music. Saka manager and then my bookings anofambisa siya vachimuridza pa bookings apa how do they book motibata pa Facebook papa no pa inamba and then mo communicate na manager and then zvese zvo process wa shows and other stuff apa zviri kupisa ndikosambodzwa kana nyaya dzerudo kupesira rapa nyaya dzerudo dzonetsa kubhilivha tsime racho rakatirika utamba dzakoti unondida ndiziva utambe neni ine hanina fake love wanina mashoko esimbisano wowowo unondityora mbabvu kaniona pandiri pano ndichinzi ndakunyepera kuti ndokuda moyo usina kuti ndindadaro ndikakutaurira kuti ndokutya ufane kundituka ndoita naro nekuti yemunomani nyaya dzerudo dzonetsa kubhilivha achibaba izvo tibe maganjos aiwa guys Libo muhombe zvekutodaro. So ladies and gentlemen, as you can see nasi tuna Libo, so pama endorsement dema shows and all the stuff change tiripo, please mukana takupai kuti Libo achangari kwakati nokati nasi follow, just go there mono support our Libo panenga iripo. So panenga chitika na shows around South Africa, we are also going to be updated panenga chitika ma shows yake. So isuzu as kumusha podcast change tiripo pakuendosa ma shows yake mukanzwa tati Libo musu wakati kwakati anenge asiri mafanisi. Remember, we are here to stay. Remember, we are not going to endorse anything chisiri real. If you see us endorsing something, just know kuti chinenge chiri real. Sema endosera tinongoita mamwe artist. Thank you very much, Mure Zimbabwe. This is Kumusha Podcast as we are signing out. Boom! Nacho. Boy. Ready or not ready? Chimboto drawing me pananizo na Libo kapa mapikicha.